maita vadikani tasvika muchikamu chechipiri tiri muchirongwa maisamba show umu tiri kutsvaga kuti tidzosere unhu iye zvinezvi mese mauya vanhu munenge makabata kudai nekuhla kutya nekuti vanofamba nepasina kana mugwagwa kana muchifamba mumugwagwa imomo handizive mapurisa edu achatibatsira hamuchamboziva kuti motikari dziri kuenda uku ndedzipi dziri kubva uku ndekupi asi iwewe neni takuzvibvumidza kuti aikombi ndokufa kwatinoitaga unoona vanhu vane wivhi unoona vanhu vane mudzipa nyota vachifambwa nawo nemusango vakadai vakanyarara muchiti muri kuenda kupiko toda kudzosa unhu pamugwagwa ndombo yakwamuri amwene vanhu vacho vari kusenza pamugwagwa ndo vasina kuita zvakanaka asi inini semafungiro angu ndinoti tsika dzedu ndo dzatakarasa nekuti zvinodhaka nezvinonwiwa zvimwe zvese izvi malaisensi nezvine zvinodiwa nemapurisa vangaite zvavo asi tikadzokera kutsika dzedu kwaitwa dzainzi nhimbe ndo painiwa doro nhai asika doro rachona raive nemazira anopinda zveshuwa aine mudzipa nyota asika kana akurodhuku akungoita zvake zvaanoda hapana anomubvunza saka isusu tikadzokera kutsika dzedu kuti aiwa muganhu unodai hapana chepamutome chatinoona uye hakuna tsaona dzinozoitika mashoko makukutu ari kutaurwa ndichazoda kuti chief superintendent vatipindure kuti mapurisa aya muri kuvaudza here nekuti izvozvo zvekuti munhu ari kufamba pasina lane achienda kusiririko ndizvozvo zvekuti munhu ari kufamba mudondo pamunonosangana nemapurisa muri kutaura here imi kuti vamupurisa uyu ndo zvaari kuita mushandipindura ndobhuya kwauri mukomana kudzosera unhu pamigwagwa regai nditende chief superintendent vati mapurisa vainge dziri nyanya takavabvisa pabasa ipapapo ndo panga panyanya kushata nekuti motikari isiri roadworthy isingakodzeri kufamba pamugwagwa yaimiswa ikamiswa ukangoona kondakta akuburuka kumhanya uku saka tiri kuti ngavatibatsire isusuwo vafambi wacho ndisu tinofanira kudzosera unhu pamugwagwa tikanyatsa kuvabata zvine simba inini pache zvangu kwandogara kwangu kwarisapi gore rapera iro ngerapera paseri pane mupurisa wandakangoona akangonyora date pamabhuku ayo kwakuisa signature kwakugashidzwa $5 kwakuti endai nekupfeka masutu kwangu nekugerwa zuda uku ndikati iwe shamari dzoka kuno tiketi rawampa uyu pamari yawapiwa iyo riripi ndoda kuriona wapiwa mari ndichikuona ndagara ano hanzi ndikati chipinda muno tiende kumberi mupurisa akahuta akadera kushaya kuziva kuti zvikanzi imimi ndimani tione ID ndikati ID ndinokutaridza takupi kumberi pinda umu kutaura unokuku basa rakapera ndakarova inonzi citizen arrest ndiri 1 mashoko makukutu ndinokutendai tikaita vanhu vatatu vakadai muzimbabwe zimbabwe inomira ndichiri kuyeuka pane chimwe chirongwa chatakamboita tine vamwe vakuru vemapurisa Ascom Nyati vakataura kuti mukaona kondakta aburuka achienda kumapurisa Mangarai kukondakta ane mashoko absorber here ari kuenda kunotaurwa naye uko ane mabhreki here ngasunge vanhu vari mumotokari vakataura kuti zvinodiwa pamota zvinoitwa pai kumota saka iwewe neni kuti tidzose unhu ngatizvimangarai izvozvo ndomboya pauri muroora wechidiki tinokutendai amai vangu vanogeza nyaya yangu inini yekutanga iri pana vati ioperator wemakombi vanhu vavo vavanopinza basa ngavavape mutemo wekuti panzira vabate vanhu zvakanaka ndanga ndichikumbira kuti dai kwaitwa mutemo wekuti pamakombi paiswe mafoni number yevaridzi vemakombi iwo kaonawo foni dzaramba dzongopinda dzichingoti kombi yako yakati zvakati kombi yako yakati zvakati woziva kuti mushandi wandakaisa kukombi yangu uyu haaitewo muburitsa basa woisa mumwe ndoendazve kune vati ndevetraffic avo ndoti ini taika campaign inonzi awareness campaign
ndikabvunza ini ndiri cyclist ndinochovha mabhasikoro ko ndipfekedzei kahembe dzakanyorwa zvamuri kuda kuti zviitwe parodhi. Handiti ndichichovhawo bhasikoro rangu ndichifamba muchitaura takanyorwa mabhana akanyorwa. Iyeniwo pachezvangu ndakaafektwa zvakanyanya nevanhu vemakombi. Ndiri munhukadzi anochovha mabhasikoro. Vanhu vemakombi ava vanokuti buda murodhi vanokusiya kushaudha, vamwe vacho vanotokusudurudza zvokuti unotaura ndine upenyu hwangu rega ndibude. Asi kachisirewo mayellow line ka tinyatsaono tifambo tiri kuseri kuya ivo vari kuseri, nekuti dzimwe nguva tinovapa mhosva isiri yavo nekuti yellow line hapana. Saka ari kungoona kuti rodhi ndeyake yese nekuti yellow line raakaverenga mubhuku hamuna. Mochivadzidzisawo futi imi munoopareta kuti kune anonzi macyclist murodhi nekuti havatiremekedzi nekuti pamwe mubhuku ravakaverenga havana kuzviona. Chivaudzeiwo vazvizive kuti kune anonzi macyclist, kune anonzi mapedestrians. Mashoko akanaka. Ndo zvino zvatiri kutaura kutika ivava ava vanopinza mabasa ngavarege kupinza madofo. Ngavarege kupinza basa madofo nekuti kana vasina kuziva kuti kune vanochovha mabhasikoro, kune vanofamba, hakuna asina kodzero. Munoziva here kuti kana ngoro chaidzo kumamisha kuya dzinotoriwo nemutemo kuti kana ichinopfuura pamugwagwa inofanira kunge yakati. Saka iwewe ndiwo watadzisa kuti kombi iite munhu. Iwewe neni ndisatadzisa kuti bhazi riite nekuti tiri kuitiswa togonyaramba takanyarara. Handiti baba ava vekwaRusape vari 1 vakasunga munhu, imi munenge muri 20, munenge muri 40. Ndombo yapamuri amwene takanga kubva kuKambuzuma ndobva tasvika pane imwe bus stop paWestwood. Vamwe amai ndokubva kombi vamisa kombi, mai vai vangu vakabereka mwana vachingoti gumbo kacha kombi yakutofamba. Ndakabva ndadhonza windu uya ndikati iwe ndikuziva kuti mukadzi uyu akabereka mwana here. Zvikanzi mambuya musandiudze zvamuri kutaura izvozvo, tanonoka mhani, chimirai. Vamisa kombi ndobva tadzikiswa. Makaita basa makabatsira. Handi muri kuona kuti zviri kuuya ka mbichana vatidzikisa kudaro akataura mavulgar words. Hatida kudaira nekuti ndakatofara kuti upenyu hwangu nehwamai vangu akabereka mwana uyu asefi. Saka ndanga ndichikumbirisawo kune vemakombi, vanhu venyu, kuti windi wacho, dhiraivha wacho, unhu hwavo chaiwo wakadyiwa nembwa. Vese Kambuzuma, Mufakose, Mabra, vese vanhu vemakombi unhu hwavo havana kumira zvakanaka. Vanotuka, havatibati zvakanaka, havana customer care. Izvozvo ndo zviri kutaurwa naamwene nhai. Asi isusu zvino amwene, isu hatizogona kuti vanhu vese, nekuti hakuna musha usina gonzo nhai. Nekuti tikati vanhu vese, pamwe pada kune 2, pada kune 3 vari kuedza kuti zvinhu zvidini zvinake. Ndakumbouya kuna baba Chinoda, manzwa zvabva kuvanhu. Chinangwa chedu ngatisabvei pachiri. Hatisi kuda kufa kwomunhu kana kuvara kwake pamugwagwa. Zvese zvatiri kutaura zviri kutenderera nyaya yokuti dai zvaibvira gore rino tiite 0 deaths on our roads. Kubva kumhuri, kubva kumachechi. Kune vanhu vane nharo dzezvigogodza vachiti hatiri vechechi. Zvimwe zvinhu Dr. Amai hazvidi munamato. Kustata mota, kuziviwa kuti ini handite chitamba chekutenga, kuziva kuti ndinoda hope, kurara hope sadhiraivha, mangwana ndichadhiraivha, izvozvo hazvidi munamato. Minamato inodawo mweya yenzvimbo, inodawo zvimwe zvokuti, saka tinofanira kubhalanza zvinhu zvatinenge tichiita. Saka vemabhasikoro tingazama kuda kufarira pavanenge vakaungana, nokuti hatina patinovawanira pamutemo kuti vemabhasikoro vese ava. Asi kumaruwa izvo tiri kuenda kwaChief Chikwaka, kwamurehwa, kwatinovaunganidza. Imi tokuunganidzira ipapi, tokuwanira ipapi, titaurirane kuti muzive kuti munotizawo neupenyu hwenyu sei. Uyewo pane mitemo inoti kana uchitenga bhasikoro rofanira kunge rine mabhiriki bhasikoro racho. Iwe unofanira kuchiziva kurichovha, unofanira kuenda chizenge chezibhasikoro rako. Migwagwa yedu Dr. Amai yakukurirwa nekuwanda kweinonzi traffic, nokuti payakagadzirwa nenguva yevanhu vanga vakatibopa, vanhu vanga vakakoloniza Zimbabwe, havana kuti mutema achafamba aona mabhasikoro nemota nemawandiro adzaita. Asi kana taona kuti ndo situation iripo, takufanira kuti tibatsirane kuti uyu apinda napapa, uyu apinda napapa, zviri pamutemo.
saka ndoda kuti izvo zvamataura ichokwadi. Madhiraivha madofo tiri kuona maopareta mamwe, vamwe vanotoya pamhene vari nani, opareta wacho ndewe mushikashika, akangotenga nemari yemushikashika, mota dzake dziri pamushikashika, vana hwindi wake ndewe mushikashika, dhiraivha wake haakendenge yanzvadzi, mwana weyanzvadzi yake, saka amudzinge basa. Ndopata tiuyika naye vadikani tione kuti chaita musoro uteme chii. Koiwo madhiraivha ndo vanobva vaburukirana, ndo madhiraivha fanika vari pana 4th vachienda kunana murehwa mutoko, vanochinja mari vapakati, vabereki vanzi pindai $5, vamukati vanzi $15. Hunhu wainde kupikwa hapana kana ngatibatsiranei. Mashoko makukutu ari kutaurwa naBaba Chinoda. Hunhu kana wangorashika chete, nekuti kana iwewewo uchinokwira mushikashika uri mushikashika zvakare, nekuti dzinonanzvana dzakakora nai ikoko ndokwaunonzwa kudaidzwa ikoko. Kana waenda kunokwira motikari yemukoto, newe unofa mukoto. Ngatisangane muchikamu chinotevera.